Kana zvisiri kwenyu munokwanisa kufara kana mukaona vamwe vanhu vachipiwa motikari dzinodhura, maMercedes, maRange Rover, munopembera nekuti munenge musingazivi kuti motikari dzimwe dzinotouya nemaspiritual price tag. Ndakaenda kumusha muna December, ndakadzoka last week mukoma. How was your Christmas and New Year? Ndichatoteverera maconfessions ose kubva pandakasira muna December. Pandakange ndiri kumusha tina vamwe sekuru ava is a celebrity, saka ndakaudzwa neimwe cousin yangu, vakaenda kwaari vakamuudza zvavainge vachida uye vakange vachida kumukwereta mari. Vakavabvunza ivo sekuru kuti ko munogokwereta mari imi makabva mukupiwa imwe mari here, because cousin sister yakange yaudzwa nemurume wayo kuti sekuru vakange vakaenda kubasa kwake kunomukumbira mari yefuel, uye zvakare vakange vachida imwe mari yekubatanidza mukabhizinesi kavo kavainge vava nemakore vachirana. Ndopavakabva vachizoti muzukuru zvino hazvina kumira zvakanaka. Mukomana chinyaya yakamira sekudai, vakapiwa motikari nembinga. Motikari iyi handingataure kuti imodel ipi, asi ivo vachitaura hanzi vainge vachiti ndatongova rombe rava kungoshandira motikari kuigadzirisa nekudira fuel, ende hanzi inodya fuel noti zvekutamba. Hamene kuti imodel yacho here kana kuti pane zvimwe zviri kutoitika. Pakutanga vainge vachifara zvisingaiti, asi hanzi mushure mekunge vapiwa motikari about 3 months after that, zvinhu ndopa zvakatanga kusafamba zvakanaka mubizinesi ravo, ende vainge vava nemakore vachinyatsokurana shop yavo zvakanaka. Shop iri kudonha mukoma. Vainge vachida kutanga kuita zvekutengesa masola, vachiti sezvo ndiine mbiri ndichangoita zvekungomaketa masola angu awa, then ndobva ndatotanga kutoita bizinesi iroro. But makambani mamwe avo ainge achitovapa maendorsements vakabva vatomira. Pari zvino kana kumashow havachaende kumashow as the headliner, vanotongoendawo kumashow kunenge kuine vamwe vaimbi, ivo vanenge vachingonzi vari kungoendawo ikoko kungonozvisimudzirawo vawanewo chouviri. Vanokwanisa kutoshaya mari yekudira fuel yekuti vange vachienda kushow. Zvino chii ichocho? Munhu waartist kushaya kana chikafu mumba. Hanzi motikari iyi inonwa fuel kunge hameno. Hanzi kana vakaisa kana $100 makuseni zviya, kana kuine kwavanenge vachida kuenda, hanzi vakambobva kuAvondale kuenda muCBD, gauge ndokubva yatodonha ikatoti empty. Hanzi vakaenda nayo kunana makanika muHarare ikanotestwa zvikanzi system iri 100%, haina kana leak. But vane hope dzavanorota zvakare, vari kurota vakasungwa nenjema, uye vari kuona umwe murume akabata mbiya achiuya kwavari achiti imbiya yekuti ndige ndichikuyeresa. Pavanenge vava kuda kuyereswa, hanzi vanonzwa izwi rinenge richidanidzira richiti usabvuma kuyereswa kana kunwiswa mvura iyo iri kunzi munamato. Patori neconfusion yakakura. Cousin yangu ndiye akaudzwa nyaya iyi. Ndauya pano saanonymous mukoma. Kana kuina vana madzibaba vamunoziva vanonyatsogona tsanangudzo, ndinoda kuti mundipewo mafone numbers nditsaure navo ndinyatsokunzwisisa kuti chii chiri kuitika pana sekuru vangu. Sekuru vangu ava ndiye munhu wataitovimba naye mufamily, patiko zvinozvi havana kana mari, zvinhu zvakavaomera. Ndakasira cousin sister yangu mari yekuti kana ava kuzoenda kunovaona ange achizovapa. Ndainge ndingori ne500 rands yandakavapa. Vakatenda zvikuru mugroup. Mamwe mafamily members havatozvizivi kuti sekuru vatainge tichimboziva ari munhu ainge aine mari havasisina mari. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu vari kuti sekuru vavo vakapiwa motikari. Hanzi zvino hazvina kuvamirira zvakanaka. Shop kushop hanzi hakuchatengwe, havasisina macustomers. Vaida kuita zvemasola vachimaketa vachishandisa mukurumbira wavo, but hanzi zvinhu zvakangodhakwa. Vari kurota munhu ari kuya kwavari aine mbiya.
asi vari kuudzwa kunzi usagamuchira munamato iwoyo. Zvinoreva kuti kudii kune avo vanogona kududzira hope, vanoziva motikari kubva muAvondale wadira fuel ye$100 uchinosvika muHarare muCBD gauge hanzi rainge ratova empty. Zviriko here kana kuti imhando dzemotikari dzacho dzinoda vanhu vanenge vaine mari? Pamwe tinenge tichingoti rombwa, but maybe sometimes anenge angori maGerman machine anodya fuel. Let us talk about that mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi inini ndiri bhabha muHarare mukoma, ndinoita zvekutengesa vhudzi remaclients angu kune vamwe pastor. Mari yandiri kupiwa ishomasa, ende vakati hazviite kuti vandiwedzere mari nekuti ivowo vanototengesera umwe muNigerian uyo wavanotengesera vhudzi iroro. Ndiri kureurura mwoyo wangu uchiremerwa zvisingatauriki. Ndiri bhabha, ndinoshandira pane imwe saloon iri munomu muCBD muHarare. Basa rangu nderekugera vanhu uye ndine maclients akawanda chaizvo. Saka pakazouya vamwe pastor, pavakauya ndainge ndisingatozvizivi kuti vainge vari pastor. Vakauya ndava kutovhara, ndava kuda kuenda kumba, ndikavagera ndikasara ndiri ndega musaloon. Pakuzobuda vakandibvunza kuti ndinogarepi, ndikavaudza. Vakati vainge vachida kundiperekedza vakaenda neni kurank. Vakabva vachizondipa $50. Vakati vainge vaine business deal ravainge vachida kuzoita neni. Mangwana acho vakadzoka vakauya vakandipika up vakaenda vakanondisiya kurank. Ndopa vakazondiudza kuti pamwedzi woga woga vanokwanisa kundipa $70. Ndikati 70 iyi ndeyeyi? Ndaifungidzira kuti imari yekuti vanozongouya ndichivagera vachindipa mari yangu ka1. Saka vakabva vati kwandiri ivo vari mubusiness rekutenga vhudzi kubva kunana bhabha vakasiyana siyana. Vakati muHarare masvingogweru kana Bulawayo, vakanditi $70 pamwedzi. Vakati vanokwanisa kuita mwedzi wose vasina kuya kuzokolekta vhudzi iroro. Ndikati saka will I get paid? Vakanditi kwete, kana tatongoita agreement yedu mwedzi woga woga $70 yako ndinenge ndichikukandira paEcoCash. Kana uchida cash unondiudza. Ndikati ndinoda cash munhu waMwari. Saka ndaifungidzira kuti ivhudzi rangu ravainge vachida. Vakanditi kwete, ndinoda vhudzi remunhu waunenge watanga kugera musi iwoyo kana kuti remunhu waunenge wapedzisira kugera wobva wachizondichengetera ndinozouya ndichizoritora. Saka vhudzi iri avaritore each and every day, vanokwanisa kutombogara 2-3 weeks vozouya, ende ndinenge ndichifanira kuti ndege ndichizovapa. Vanondiudza the previous night kuti ndiri kuuya munhu waMwari mangwana kuzotora. Ndakambogara navo pasi ndikati zvinhu zvamuri kundiitisa izvi hakusi kunzi munenge muchifanira kundipa mariwo yakawanda here, nhai munhu waMwari. Saka ivo vanoti hazviite kuti vandipe mari yakawanda nekuti ivowo vatoriwo an agent. Vanoti kana vakahodha vhudzi iroro vanozonoritengesera umwe munhu uyo anovapawo mari shoma. Saka vanoti pamari shoma yavanopiwa imwe yacho ndo yavanoisa mubusiness vobva vahodha vhudzi. Handizivi kuti vhudzi iri vari kuri hodha kuvanhu vangani muno muHarare, kuGweru, Masvingo nekuBulawayo, uye zvekare vhudzi iroro rinozonoshandiswa chii nevanhu avo vavanonorihodhesera kwavari. Kuno umwe muchinda uyo anenge anonyumwa mufesi iyeye akasvika pabhabha pangu makuseniseni. He was my big customer, atova nenguva asingachauyi pasaluni pedu. Akangopinda akatombogara pacheya, akabva angoti kune kwandiri kuda kuenda, haana kuzodzoka. Musi wacho iwoyo vamufundisi vakange vari muroad vachitoya kutauni kuti vange vachiuya kuzotora vhudzi refirst customer, nekuti ndiye ainge ari first customer yangu yandainge ndabata achiri makuseni. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu vari kuti ivo vane saloon vanoita zvekugera musoro muHarare, vanohodhesa vhudzi revanhu vavanogera. Zvakangooma hazvo vedu we. Apa vanopiwa $70 pamwedzi. Imari yakawanda here nhai vedare kuti ungatengesa vhudzi remacustomers ako? Ngatitaurei navo mucomment section. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera.
hanzi mukomana Shin, I am a step mom, ndinorwadziwa nekuda kwezvandakaita mwana wemurume wangu. Ndakamuvhuna ruoko ndichimurova ndichiti ane musikanzwa wakanyanyisa. Nhasi ndava kuziva kuti mwana uyu ainge aine autism. Ndinorwadziwa, ndiri kutonyora ndichitochema misodzi yeropa. Apa ndiri mai mufundisi uye handizivi kuti ndichazowana denga here rakandimirira. Handizivi kuti mweya wangu uchazowanawo rugare here nekuda kwezvinhu zvandakaita. Ndiri kuita sekunge munhu ava kupenga. Maflashbacks mani ndo anondirwadza. Bhonzo rakarira kuti ka pandakamubata ndikatanga kumurova. Ndainge ndatobatwa nemweya wekumhondi wekuda kumuuraya. Mainge muri muna 2009 ndakange ndaroorwa nemurume wangu ainge agara aine mwana wake mukomana. Ndichangoti ainge aine 5 years. Amai mufundisi vatainge tichiziva tose vainge vakashaya. Saka ndini ndakazosarudzwa nechechi kuti ndinge ndichizova amai vake. Mwana uyu aiva nehunhu vaindishayisa zororo. I was a work at home mom mukoma. Akange asingadi kutaura nevanhu, aingoramba akanyarara kana kuti airamba kutarisa mumaziso kana uchimuudza zvekuita. Pose pandaiedza kumudzidzisa airamba akangodaro. Ini nemurume wangu taingoti mwana uyu akange akasindimara uye zvekare ainge ari stubborn. Saka nerimwe zuva murume wangu ainge asimo munyika, kune kwaainge akaenda kunoona madzitete. Ndakashatirwa zvisingatauriki. Mwana uyu paakaramba kudya ndakamurova zvakasimba. Ndakaita kupfumba zvibhakera, ndichimurova nezvibhakera. Ndakamubata ruoko ndichimudzungudza nekumurova kusvika ndanzwa bhonzo rakasnepa. Ndakamuvhuna ruoko. Mwana uyu akatanga kuridza mhere. Saka zvakanyanya kundishungurudza mukomana Shin, ndakati mwana uyu achiridza mhere ndikati ari kutoactivata a spirit of rebellion. Ndikawedzera kumurova kusvika ndichizoenda naye kuchipatara. Ndikati ainge akwira mumuti akadonha mumuti. Iko zvino zvaane 22 years uye akazotoroora. Ende ndinoti kana ndikaenda kumba kwake ndinonzwa moyo uchirwadza nekudawo kweexposure. Takazoenda kuUK, takamboenda tikanogara kuUK. Saka I thank God for that, nekuti exposure iyi yakaita kuti ndinge ndichizokwanisa kuziva masymptoms akaita seautism. Zvinhu zvose zvaitwa nemwana uyu, kuramba eye contact, kusada ruzha, kuramba achingodzokorora zvinhu zvimwe chete. Wainge usiri musikanzwa asi ndo zvainge zvitoripo paari. Nanhasi uno ndinotadza kutarisana naye mumaziso. Ndinoona sekunge mukoma nditori muroi, ndiri satani nekuda kwezvandakaita. Ndiyo secret yandinayo yandiunza pano. I pray to God kuti vanhu vanondiziva havafi vakasangana nesecret yangu iyi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mai mufundisi avo. Ngatitaurei navo mucomment section. Vari kuti ndinonzwa kuzvidemba nekuda kwezvinhu zvandakaita. Zvakangooma hazvo vedway. Hanzi ndaingoti mwana ane musikanzwa, but nekuda kweexposure hanzi ndakazoziva kuti aiwa hausi musikanzwa wemwana atori neautism, kokuzovhuna mwana ruoko. Zvakangooma hazvo vedway. Ngatitaurei navo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story makavikawo chitupa changu. Baba vangu imbinga but baba vangu imhondi. Ndiri kurarama ndiri mujeri. Mukoma muri sei zvenyu? Inini kutaura kudai nditori nedepression. Ndinokwanisa kufamba nemotikari dzakanaka. Baba vangu vanonditengera motikari each and every birthday. Ndinotengerwa latest model car. Inokwanisa kubva kuSouth Africa motikari iyi netour isina kana kumbotsika mutara. Pane pamwe pandakatombotengerwa motikari yainge ichiri pa0 kilometers. Tinogara mu12 bedroomed mansion uye zvekare vanhu vanotiona sekunge tiri vanhu vanonamata stereki because baba vangu vanoita zveevangelism, zvekufamba vachiparidza nekupa vanhu vanotambura mabhaibheri. Asi chokwadi ndechekuti baba vangu is a ritualist. Ndiri mwana wemunhu anoita zvesatanism. Kuzvarwa kwandakaitwa
nevabereki vangu, baba vangu, idambudziko risingaperi. Pamba pedu tine marooms awo atisingatendedzwe kupinda maari. Pandainge ndiri mucheche pane imwe imba iyo inonzi room iyoyo yainge iri nesari yangu. Saka ndakazoti ndabuda munesari, room iyoyo yakabva yachizonzi haitendedzwe kupindamo muroom imomo. Kana ukauda kungobata door reroom iyoyo, baba kana vakakuona vanoshanduka kuita chikara. Ndakambosvinura ndikaona baba vangu vainge vari muroom mandainge ndiri, vainge vakashama. Rimwe zuva vakamboenda vakanotenga mbudzi kuroundabout, vakauya nayo. Mbudzi yainge iri yablack. Mbudzi iyo mukoma vakaiurayira mumba apa tainge tiine maguest, ende handibvumidzwe kudanana nemunhu. Baba vangu vanotoita zvekutonditsvakira varume. Handizivi kuti varume ava vanovawana kupi. Vanoita zvekunotsvaka mamale prostitutes, varume vanenge vari handsome vavanouya navo. Varume ava ndivo vandinorara navo, vopiwa mari nababa vangu. Handina boyfriend yandinodanana nayo, ndiri altar yababa vangu. Uye zvekare masiblings angu vane matambudziko avo avanosangana nawo zvekare. Zvinorwadza mukoma Nashi kuti pose baba vangu pavanoita mari yakawanda, inini nemasiblings tinobva tatanga kurwara nezvirwere zvisinganzwisisiki. Ndinokwanisa kubuda kana mhezi. Makamboona munhu anobuda mhezi pasi petsoka dzake here? Ndipo pandinokwanisa kubuda mhezi, makumbo anozvimba, uye zvekare ndinenge ndichibuda hurwa kumusana kwangu uku. Ende mhezi idzodzo dzinoti kana dzichiputika dzinotanga kunhuhwa, ende ndinosara ndiine maronda. Apa kuchechi vanonzi ndiva muvhangeri. Yo vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi vanofamba vachipa vanhu vanotambura maBibles. Yo zvakangooma hazvo veduwe. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ininiwo ndauya pano, musazondijaja. Zviri nani kuti ndareurura. Nditori Judas chaiye akatengesa Jesu. Ndakapa umwe mukaradhi egangster mari yekuti ange achizobira mumwe muZimbabwe mushure mekunge tapiwa mari dzedu dzemabonuses papurazi patinoshanda but tinogara kumalocation. Izvi zvaifanira kuitika last year because inini ndainge ndisina mari yekuenda kumusha nekuda kwezvikwereti. Haana kubirwa, handizivi kuti sei chii chakaitika. Zvino mugangster mukaradhi ndinotya kumubvunza kuti anga achindipa mari yangu back. Ndiri kugara kunoku kuCape Town. Pane imwe hama yangu muZimbabwe uyo wandainge ndichiwirirana naye, saka ndaizviziva kuti iye ane mari, plus ndakaboyekana because towards December ainge achitondinyeya achitondiseka achiti kune rimwe timu risingaende kumusha, ndopakabva grudge. Handisi kuziva manje kuti kusei chiko chakaitika kuti munhu uyu vasazomutorera mari, kuti ane zvinomuchengetedza here kana kuti mugangster uyu akangotora mari akazviziva kuti ini hapana zvandinozombomuita. Iko zvinozvo murume uyu akadzoka ariko kunoku kuCape Town. Ndiri kutya manje kuti ko kana uyu mugangster akazoda kuuya kuzoropa inini, ndakabhaiza big time zvekuti mamwe maZimbabwean kana vakazviziva kuti izvi ndo zvandakaita, ndinokwanisa kupinda busy. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Mukoma vedu ava zvakangooma hazvo vedu we. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukoma Nashi makadii zvenyu? Please post my story. Makaviga chitupa changu, ndashandisa real account. Hii mukoma Nashi $10 ndiyo yandasara nayo. Iko zvino zvitava mugore ra2026 ndangosara ne$10 zvekuti hii zvikanzi mudomboshava mafiwa varume ini ndichatiza. Saka pose pandinonzwa
munhu achikosora ari mugrupu redu refuneral, hana yangu inotanga kurova BP, inobva yakwira kudarika munhu ari kutomhanya marathon. Pfungwa dzangu dzinobva dzatofunga kuti zvino kana kuri kunzi munhu uyu akafa, vanhu vakauya vachiti pava kudiwa mari kubva mugrupu refuneral iro ratakagadzira, apa handina kana cent. Ndinobva ndatotanga kutonzwa manyoka same time. Ndatova nechirwere chekuti kana ndikangoita stress ndinobva ndatongodurura. Ndinofanira kubva ndatongobva panenge paine vanhu ndomhanya ndotonozvibetsera, otherwise kana ndikaramba ndakamira apo panenge paine vanhu ndinotongodurura ndikabva ndatongozvimesa up. Saka zvakaitika ndezvekudai, mukomana Shi, ini ndini mukuru wekomiti. Ndakabva ndachizotanga kubata mari. Ndichibata mari idzi ndainge ndava kuona sekunge imari dzangu. Zvino mukoma, ndakabva ndachizoita mistake yekuzokecha nerimwe zuva mushure mekunge ndanetsana nemukadzi wangu. Ndanetsana nemukadzi ndipo pandakabva ndachizoenda ndikanokecha hure iro rakandibhadharisa mari shoma. Tikabva tachizowirirana kuti pose apo pandinenge ndichida kuuya kwaari anongondibhadharisa mari shoma iyoyo. Saka ndiri kupedzera mari dzose dzefuneral group redu kuvanhu vanoita zvekutengesa miviri yavo. Apa ndava kutoita sekunge ndiri munhu asingakwanisi kana kuzvidzora, kunyangwe ndichiziva kuti zvinhu zvandiri kuita ndiri kukanganisa. Ndiri kuramba ndichidzokera kumukadzi iyeye anonditengesera muviri wake. Ndinodawo kuti mhuri yeZimbabwe munge muchindibatsira nemazano kuti panobudika here panhu pakadai. Please help me. Yo vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, hanzi ndiri kupedzera mari dzose dzemugroup refuneral kuvanhu vanoita zvekutengesa miviri yavo. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana Shi, makadii zvenyu? Please post my story makaviga chitupa changu. Hana yangu iri kurova. Ndakaona rimwe video revamwe madzibaba vanogara kuPretoria, ndikabva ndaenda kumba kwavo. Ndainge ndichichema-chemawo nekuti vange vachindibatsira ndikwanise kuwanawo mari yakawanda, because varungu vandinoshandira vane mari yakawanda, vane maprojects akawandisa avainawo muno muSouth Africa, vanoita zvekubatsira vanhu vanotambura. Saka ndakati kana vanhu ava vachibatsira vanhu vanotambura, kweini havasi kundiona sei nekuti ndiri murombo. Ndo pakatangira nyaya yacho. Ndakazotora mafoni numbers paYouTube kwava kubva ndachizoenda kuPretoria ndikanobetserwa nevamwe madzibaba avo vaiti kana kurombesa vanorombesa. Ndasvika pakrawa pavo vakandivakira minamato yavakandivakira. Zvechokwadi ndakagutsikana nekuda kwetsanangudzo dzavakandipa ndokubva ndadzoka kuJoburg. Ndakatanga ndaenda kumusha ndikazodzoka kuno kuSouth. Saka madzibaba vakanditi uyai kuno madzimai nekuti pane zvandikuda kukuudzai. Ndakaendako ndikanzi ndiri kufanira kuti ndinge ndichizodya tsvina yevanhu vandinoshandira, varungu veganda jena. Hanzi kana ndikaita saizvozvo ndinototanga kutopiwa 15,000. Handina kuzviita zvekuti January paakapera ndikadai ndakatopiwa 15,000 kana kwanga kuri kunzi ndainge ndakadya tsvina yavo yekuti ndinge ndichizobva muurombo. Kana vakanditarisa vange vachindiona sekunge ndiri murungu, nekuti ivo pachezvavo varungu vanosimudzirana. Kana akashandirwa nemurungu anenge ari murombo vanobva vasimudzirana. Saka apa ndiri kufanira kuti ndinge ndichidya tsvina yavo, kuti tsvina iyi ndinge ndichiiwana. Ndakavabvunza madzibaba kuti zvino ndinoita sei? Vakanditi hazvinetsi. Unoona mapaipi aya anobva mutoilet mavo, unofanira kuti unge uchitsvaka paunovhura. Kana wavhura kudaro unongotsvaka kuti ungabloka sei ka1 obva watongotora. Ndinoda kuti unge uchizongotora spunu 2 kana kuti 3 obva wachizoisa mumvura yako iyo yaunofanira kuti unge uchizonwa. Ukangoinwa mvura iyoyo kwemazuva 2, ziva kuti uri kubva wachizotanga kuita mari yakawanda. Ndozvandakaudzwa izvi namadzibaba. Ndiri kunzwa kutya because ndakatarisa painternet ndikaona kuti unokwanisa kuzorwara nezvirwere zvinotyisa zvisingarapiki zvakaita sekurwara nemudumbu, even maliver kana makidney wadya tsvina dzevanhu.
ndiri kuda kuti munge muchindibatsirawo muri yeZimbabwe. Inini ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Handisati ndazviita zvinhu izvi, so please do not judge me. Yo vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu way. Strange things indeed they do happen in this world. Yo mawani hanzi handisati ndazviita, but vari kuda kuzviita February asati apera vakwanise kutanga kupiwa ma15,000. Vakanyora ivo vachiti just imagine zvandinokwanisa kuronga nekuita nemari yakawanda kudaro 15 pamwedzi kuzonosvika gore rapera ndinenge ndatovawo nemotikari, vana vangu vanenge vatovawo kuma private schools. Asi ndiri kunzwa kusema kuita minamato iyi yandakanzi namadzibaba ndinge ndichiita. Munozvionawo sei nhai muri yeZimbabwe. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sokudai. Hanzi mukomana Shi musandeseka. Zvimwe kuda variko vakawanda vakaita zvinhu izvi zvandakaita. Ndakatengawo mafuta anonzi Lucky Oil muno muSouth Africa. Iko zvinozve hama dzangu dziri kufa, vari kufirwa nevana vavo, hanzvadzi nemadzikoma nevanin'ina. Ende ndakavengwa ndiri kunzi ndine chikwambo kwese kwavari kufamba. Apa kabhodhoro kacho handichazivi kuti karipi because ndakange ndakanzi unotenga mafuta. Makore acho iwawo zvinhu zvainge zvakaoma. Ndakatenga gaba rangu reCamphor Cream ndikadururira imomo mafuta acho, then ndokubva ndachizombochichengeta chibhodhoro. Saka ndakazobva mulocation mandainge ndichigara pakutama ndakangochirasawo chibhodhoro chacho because ndainge ndawana basa rakanaka kuma Indian, ndava kutogara kuma suburb. Ndo nyaya hombe yandiunza pano. Ndiri kurarama sekunge ndiri mhuka yemusango, hama dzangu hadzichandidi. Muna 2011 ndakasvika muSouth Africa ndichitsvaka basa rakanaka. Ndainge ndiri murombo ndichishaya kana chokudya. Ende sezvamunoziva mukomana Shi kuti upenyu hwemujoni hwakaoma, ndakabva ndachizoti ndichifamba mutown ndichitsvaka basa. Ndakaenda kuno umwe sangoma, n'anga dzemuSouth Africa dziya dzinongotengesa mishonga panze. Saka ndakabva ndachizotenga mushonga weLucky Oil ndikamupa mari yangu yainge iri yekupedzisira. Akanditi mafuta iwawo kana ndikamazora ndikamaisa mumafuta andinenge ndichizora muviri wangu, pandinobuda kunotsvaka basa vanhu vanozondipa basa, uyezve kare ndichaona basa rinondipa mari. Zvechokwadi ndakazviita, ende upenyu hwangu hwakabva hwachizovhurika. Ndikashandira muIndian. Vanhu kumusha pavakatanga kuona kuti vari kurwarirwa nevana, vakaenda kun'anga vakanoudzwa kuti mukomana kuJoni aromba. Ndainge ndava kutoda kutopiwa motikari nemuIndian. Pazvakaitika ndikadzingwa basa ndikatosungisiwa even though ndainge ndisina kumubira. Saka ndakazoti ndiri mujeri, ndaiti kana ndakarara ndaiona chimwe chimunhu chipfupi chaiuya chogara pamubhedha pandinenge ndakarara. Pakutanga ndaingoti ihope, asi ndakazotanga kuona kuti mweya uyu unonditevera. Kana uri musungwa muno muSouth Africa haugari pajeri rimwe chete. Saka kune bullying yakanyanyisa, ende vanhu vanotourawa kumajeri. Ndakaitwa bullying nemamwe magangsters ndirimo mujeri. Umwe wacho akarara usiku hwose achingochema. Mangwana makuseni akandikumbira ruregerero. Hana zvakawanda zvaakataura. Apa ndiye ainge ari mukuru wemabhuli mujeri mandainge ndava. Saka handina kumbogara ndakaita mari. Ndakangobudawo mujeri ndikadhipotewa ndikadzokera kumusha. Vanhu vainge vasingauye pamusha pangu. Mudzimai akasimuka nevana ndokubva aenda. Ndikadzoka kuno kuJoni. Pari zvino ndiri kungoshanda as a gardener. Mari yandiri kuwana ishomasa. Ndiri kungoshandirawo kuti ndige ndichikwanisa kuwana pekugara because ndiri kugara kumaplots pamba peumwe murungu. Anonditengerawo zvokudya at least zviri nani. Handizivi kuti upenyu hukaramba hwakadai ndichazoita sei kana kuri kunzi ndikarwara, because hama dzangu dzose hakuna kana umwe chete zvake anotombondida, nekuti hama dzinoti iwe ndiwe uri kutorera vanhu vose vemumhuri lake uchirishandisa kuSouth Africa. Une chikwambo chako, une mafuta awakatenga, huya nechibhodhoro chako chawaishandisa. Zvino chibhodhoro ichi ndakachirasa mukoma, ende kana wotaura zvinongonzi ari kunyepa, ari kunakirwa nekutambura kwedu. Havatozvizivi kuti ndiri kutambura. Dzimwe nguva ndinokwanisa kushaya
kana zvokudya kutadza kuzvitengera kana chipfeko chemukati. Ndiri murombo. Yambiro yangu kune vamwe vanhu vose, musatenga mafuta eLucky Oil kune vanhu vamusingazivi. Mafuta iwawo anokwanisa kuzokupinza bhizi. Ndinotozviziva kuti ndine chikwambo kana hope dzandinorota hadzisi hope dzinorotewa nemunhu asina kuromba. Vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu vari kuti ivo vari kunzi vakaromba nekuti vakanotora mafuta eLucky. Kana wakambomashandisa, you can come to my inbox and then you share with us your own side of the story. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Iri sei weekend yenyu? I'll be back with another episode very soon.